Muri yaZimbabwe kana watosvika panapo wasangana ne1 monya rinogara rakasumudza ZANU-PF nenzeve kudai so ndichirovera pasi kuiti bwa inini ndine 1 munhu asina tsitsi nezanu chinhu chese chinongonzi zanu is stupid. Get away. Muda kuti jairira sitirika nezanu. Right, ndadzoka panapa pane nyaya ndikusangana nayo iri kutenderera ma-streets. I think for the past 3 days nyaya iyo yanga iri pama-headlines iri kunetsa nyaya yemwana wa Robert Mugabe the late. Saka chakaitika ndechekudai so this young man akaenda kunigirikini kufamu kwamai vachikumazoyo ari kunzi kwakano clasha nevakomana unongoziva kuti vakomana vanochera vaya vanoda zvicherwa zvepasi. Saka mukomana ari kuzongonzi akanzobudikira nesecurity team yake unongoziva kuti vanhu vekuti vanonga vachigadwa nema-CIO nevachinji security yavo inonga ifamba nawo zvima AK47 ndobva vaboloncha vanhu ari kunzi pakatobayiwa vanhu vakomana pakaridziranwa pfuti zvisingaite. So to cut the long story short, mukomana ndokuzouya akabva azobatwa pane mazuva panga padarikawo ma-hours akati wandei tingangoti after 20 something hours ndobva mukomana abva aita se vasvika ndobva abatwa ndobva asungwa. Iko zvine zvinyaya pairi bail ndo raazopiwa mukomana banzi abhadhare $200 but tingoti kana munhu akapiwa bail asvikira kuti nyaya iri kunzi yapera unonga wamubvunze unonga wakukwanisa kutonga uchibva kuchi pa10 ndo nyaya iri panapa. But chaita kuti ndiyo panapa ndichitaura ndechekuti isusu hakuna munhu anonzi ari above the law zvekuti uri mwana wa former president kudhara ikoko Zimbabwe kaunikako kachiripo ndosaka tingoti ZANU-PF yekudhara neZANU-PF izvezvi vada kutamba nebrand dzedu vanhu ivavo vanozivana izvozvo tanga takatovharwa ana Jonathan Moyo vakatodidi vanozoti pamirwe anakasukwira vakazobuda vazoti pamirwe iyo iri same WhatsApp group. Guys, we are sick and tired of these people. Vanhu ivavo vezanu vanozivana hatisade kunyeberana tiri ikoko tichiudzwa kunzi chakati like ndinoona zvamunoita vanhu vazhinji vari panapa mimi munosapota zanu ndechikuona izvangu tikada kuuya takunongedzera umwe munhu wezanu kuti uya kuchijairiro mwamatanga kuti tuka muri vanhu vezanu kwaona uchidaro uri wezanu iwe kwaona uchite pfungwa idzodzo unenge uchisapota zanu usingazvizive. But inini ndiri panapa ndiri chifumuro ndine kamwe kapiritsi kanonzi chifumuro kandiri kukutambidzai panapa kaJackson kakabayiwa paCoolian TV kufumura munhu wese iwewe kana ukaona zvichiri kukurwadza zvimwe zvetiri tichitaura zvinoreva kuti wanga watopinda muZANU-PF usingazvizive. Saka takuda kukubuditsa imomo nekuti hatidi kukanganwa zvatakaitirwa nevanhu veZANU-PF zvekuti muzoya muchiti aiwa ningi ndewe ZANU but ari nane uri kutongosapota ZANU-PF nekuti tikada kuirova documentary ZANU-PF kubva payakatangira kusvika pane izvezvi tinongoona kuti ZANU-PF is the problem. Tikuona kuti ZANU-PF ndo matambudziko saka tikumboti ivo vese ngavambobva vakadaro because even tikaisa ani haasi kuzodzinga vamwe vese varimo vanongorova zvimaskillful tikungotika zvofamba sei naningirikini the likes of anakasukwere zvigananda chivhayo is nothing when it comes to nyaya ugananda takuda kuvheta nesize yanakasukwere the way yavaigananda zvinhu panyika paya tikutotaza kuti vana chivhayo vadiki vakomana zvibaba zvematenda vachiita zvavaiita but it's a topic for another day iyo tinozotaura nezvayo because up to now vachiri kumeka mari in Zimbabwe imimi musingazvizive muchiswera muchitemeswa musoro muchiswera muchigadzirirwa izvozvo ZANU-PF yagena momentum futi yakungotaurwa nezvayo unongobuda nhingiri kungina achiti ngati tinobvisa Mnangagwa dei vachita zvekutamba nesu. Munhu wese ari serious nekuti Mnangagwa ngaabve ngaaite zvandinoita nini kuti pasi neZANU-PF tinobva tawirirana newe zvezvo sotarisa vana vaMugabe vakasara vachirarama magood life mamwe mapenzi makauraya vanhu kwese kwamunogara ikoko muchiurayira vanhu nyaya kuti Mugabe aramba aripo 2008 makaita zvinorova izvozvo hapana kana chamunacho mune zero. But look at these guys vari kurarama higher life akutobudikira achiti uri kupinda pafamu pamai vangu uchita sei makutorohwa nepfuti the next thing hapana kusungwa kwaanoitwa anongoenda kusvika kupiwa $200 bail. Iwewe uonekwawo nepfuti uone kuti unosiyiwa here uri mupenyu uone kuti unosiyiwa here uri mutano vanongotosvika vachingobayirira kana makumbo ako nemabara vanozvikwanisa izvozvo. But vana vaMugabe vari kungosvika vachingobuda free izvozvo nekutambura kwauri kuita iwo wairova vanhu uchirovera kuti vaMugabe muofisi zvezviya uchienda warara nenzara vana vako izvozvo vari kutambura izvezvi vana vako vari kurova madrugs izvezvi unovapei enda kuna amai Mugabe. Kuna vamwe vanhu vaitorova vanhu futi vachiti munhu wese kuna amai muri kuwanei hapana chamuri kumbowana udzungairwa ihwohwo ndosaka tikuti chinhu chese chinonzi ZANU-PF chinoda kutotenderedza kuti brain izveso inini vamwe manga muchinditsamwira muchita iwo wakudai so wakurasika wachigananda handisi kutomboda kunzwa nyaya dzezanu ini ZANU handitoidi kuiona nezvayo zvinani mundivenge but chitaura kuti chese chinonzi ZANU zvikangondibata chete ndototaura kuti uyu anojairiro fanaka anonzi Kasukwere handikana kumuona
mukanzobhilivhisana mega nezvimwe zvimachannel zvechinherera zvinenge zvichisapota zanu. Tichabata munhu wese achijikiswa chifumuro pano. We are sick and tired. Taneta unotanga uri kushandira vanhu uchitanga uchitoitiswa zvinhu zvisina nebasa rese. Why Niki vamwe vari kungonibata? Why usina kubudisa news dzaNiki? Why usina kuningirikina? Handidi. Anyway, kune vanhu vari muSouth Africa mafesi angu kunoregisterwa company vhofuro FNB business account, education research ndeyaowe ndiega anozvigona kuzvivhura. Usina work permit kana study permit, don't worry. Bata education research, bata owe number dziri pascreen idzo, tora ipapapa wotaura kuti owe ndiregistero company. Usaswera chiviral nevanhu nyaya yemabanki because iwe unenge usina account ka obva waudzwa yewa account inonetsa kuvhura, ainetse kana owe ari mupenyu. Saka chingobata owe chete obva akuregistera yako account. Problems ese anobva atodisappear. Contact him on the numbers that are showing on the screen. Manje sarai makateerera munzwe mamwe makomberedzo echokwadi zvinhu zviri kutaurika izvezvi so streets ari kupisa. Mukoma Kulendi maswera sei? Isi kunoti right mwana mai handakanaka. Mukoma muhungu havana dambudziko. Muhungu chaiyo. Aiwawo. Nhau iri panapa inofadza nokunzwisa tsitsi. Mukoma avo mosquito avo ndovati mukoma wangu. Ati mudhara wangu mosquito. Vaimborwa boxeni avo. Baba musasvika pakuzvidzikisira kusvika pakadaro vamosquito. Kuti muti kwai baba vedu vachivhayo nezera ramuinaro vamosquito. Monzi muchiti kwai baba vedu vachivhayo. Nekuda kwokuti munhu ane mari mumuti baba musazvidzikisira kusvika ipapo. Gorimbo ari right. Gorimbo kana ati mota haidi. Zvipatara zvinochota maambulenzi izvi. Ndikati zvipatara ndatedza kwakakurisa makliniki ekumusha ari kushayiwa Panado, Disprin. Iri kushayikwa Grandpa zvayo muchipatara umu. Nevanhu vamuri kuti vana baba vana Chivhayo nana Kotisa Kupwanya. Mbavha huru dzemuZimbabwe idzo dzichishandiswa neZanu PF yamuri kuramba kuti kwai Gorimbo atuka maelders. Baba regai kuti baba mukoma mosquito muri kunyanya kuzvidzikisira. Musabva mafumura upenyu hwenyu kusvika pastage yekufumura hapwa kudai. Hamusi moga matanga kuhurirwa nomukadzi zvokuti mungapublisha Zimbabwe yose kuti ndakahurirwa nomukadzi nokuti ndiri murombo. Mukadzi kana achingohura hana basa nazvo kuti uri mupfumi murombo unongohura. Imi nhau iripo vanhu ivavo vamuri kubhega ivavavo vamuri kuti vana baba ivavo ndivo vatove kusvitsai pastage yamuri yekuti mutambure nenhau yenyu yekuti mutambure. Imimi iyi nhau iyoyo yatiri kutaura yekuti Zanu PF yamunobhega iyoyi nanakasukuere nedzimwe mbavha dzachirebwa nemwana wamai angu Kulendi. Tinavo vanhu ivavo. Hakuna munhu anofanira kuregererwa iye aitongera vamwe rufu. Vanhu vakaurayisa maitsvangirai vanofanira kutourayiwa havo. Ndo pamakaparadzira upenyu hwavachamisa vavatsvangira ipo paya. Saka nhasi unoyu ndinokunzwirai tsitsi mukoma mosquito zvisingamboiti. Ende ndinoombo kuti kana mukanzwa audio ikai fungai zvakawanda. Time yamakarwa mukoma mosquito imimi munganemba maihwina mataito aya. Maibata mari inotyisa. Taito yakanga ine mari. Pagame rega rega ramairwa reboxing maiwana mari. Makatosumudza upenyu hwakaenda kure. Makaita business munyika. But nenyaya yekuti makanga muri under Zanu PF. Ndozvake musina chamuinacho. Nenyaya yemusangano iyoyo. Ndozvake muchiona vanhu takangopararira nepasi rese. Kwaona vanhu vachindobuda kunana Ukraine uku. Zimbabwe yaizikanwa kuti ine education iri deep. But so far muZimbabwe naakungofananidzwa nemurakani
mashizha nje mugamutiri asina nebasa rese nenyaya yeZANU PF. Apo ndofunga mapanzwisisa vamosquito apo. Ndozodzoka kumukoma wangu uyo Jeff Judah uyo baba kumanya kushora marudzi ese hazvina zvazvinotipa mukoma Jeff Judah, nekuti kana tikazoda kuziva kuti mimi makazvarirwa kupi makabva kupi togona kutowana imimi mukoma Jeff Judah muri muwekumalawi imimi. Hino manje munokwanisa here mukoma Jeff Judah kukumbira ruregerero kuna vachamisa kuti aiwa mwana mai shuwa ndakanga ndichikuverengera kusiko ndanga ndichikuisa kuvanhu vekumalawi kana kuti mabumbwa kuZambia uko sori. Munokwanisa here mukoma Jeff Judah kukumbira ruregerero kudzora rurimi rwenyu pamatauriro enyu nekuita kwenyu mukoma Jeff Judah. Havasi vese vanhu vekunze mukoma Jeff Judah. Pamwe pacho tezongoona kuti hakutaura sepolitics, but kana mukada kuzovhura renyu bato nebehavior yamuinayo harina kwaringaenda mukoma Jeff Judah, because mavhotsi enyu anodonha pamunotaura paya paya, munonyanya kuzoshora vamwe vasina mhosva. Batai varume ava zvigananda izvi, handiti vana Wikineo Chivhayo nana Koti Sakupwanya nevamwe vese avo ndo vanhu vatofanira kudhila navo, nekuti kamanya kutuka vanhu vasina nebasa rese ava zvino zvazvinotipa. Tadi kumbodhila neZANU PF, tawana opposition inotimiririra kuti upenyu huchinje. Mukoma Jeff Judah handiziva hangu kuti chiarabhu here kuti Jeff Judah. Pamwe ndimukazonyatsotidudzira kuti zvinoreveko kuti Jeff Judah. Ndatenda hangu.